Tinotamba, asi ngatizive patinotamba tichigumira. Tatisaone zvinezvi wasvika ukanganisa niko dzangu dzese. Ndikanganisira zvinhu zvese zvandiri kuita zvese wakundikanganisira. Ukadai wagara kusahwira. Tinotamba tese asi ngatitambe tichiziva patinogumira. Pane zvimwe dzausingafanira kungoti dzaunenge usingafa. Inga ndakakuudza kuti ndakaenda ndikapiwa zvinhu zvangu zvandakanzi ndiite handa kuchitaura. Aiwa zvisinei izvo zvatongoitika. Tinotsvaga imwe plan. Vati imwe ndakanyatsokubvunza dei wakangondipiwo kahindi pamwe. Ndakanzi ndisataure. Munhu andakabva kungotsvuka akati ndisataure. Ndirinita kudirekita undivanzira inini. Sahwira wandigumbura ndakutosiyira pa pasina zvachabatsira izvi. Pasina zvachabatsira achitopinda. Aiwa dzondo wari tinogadzirisa. Asi pamwe ndogona kudzokera newe kana usichiti. Sahwira wandigumbura. Asi zvakatonzi. Wandigumbura sahwira izvo zvikada undichadza kuti ndodi. Aiwa kuri sofia. I was in kisses, kana ndikati I love you. Zvinoreva kuti ndogona kungofa kupinda mukuva kupindira iwewe. Wangotani ngundira rapo. Ai, wotaure nechao, handimiseo. Tsvagidza kuya kuti tuti ndanzi eh, doina nemuchike ndera tuke. Kanisa mahara dotere sendakumirira iwewe. Kamari kachikazo kuna pozo. Ongwatune. Ongwatune. Ndinzera anongoku. Amen izvote zvako zvikutanzi hapana kana yopi automatic nakuda kepte unongochine kunyepera kuchira mari yebhaje hey ndina mari yedoro hey chizvizandi kupe chizvizandi chichaunondipa chii chii ini horeta chakudi aiwa ungundirambika nekuti ndinokupenga achakude ndinokupenga iwe ndambure iwe mari pane kuti ndiite njodzi yemoyo nekuti moyo ndoupodzerwa nani ndiri taura kuti kana uchiita mhiko dzako hapa fane kusvika munhu kana kuita sei sahwira wangu uyu haadaro akatondikanganisira mhiko ndii pakandiri kunzwa izvi mwana wangu ndiudze mudzimai uya parangosi uyu ndiudze ndikuteerera mwana wangu ari kundiedza ari kundiedza ari kuti zvetaro baba havandikwanise mwana wangu uri mwana wababa wako baba wako nosati baba wako ane pawa zvakakusika mwana wangu une simba rakaomarara uraya mwana wangu taka upengesa uyo munhu uyo upengese murandakadzi uyu ndapenge asvika paya ndichiita zvinhu zvangu iyo zvakanzi hazvifaniri kuonewa kanhu imomo vakomana kutemba kumusoro kurwegero
mukadzi uyu ndapi? Kumchembera wari kuita sei kwa? Mana nezuva rinora mana munhu ari kungova. Chiko chikumbonyatsoitika? Ndini ndinokonga. Kukoko mwita sei kumuchidya zvinhu zvine tsvina? Kukorasa izvinhu zvine tsvina? Zvakatoma kuoma chero. Yeva pasta. Amai. Amai magadi. Oh. Jesus. Jesus. Ndikutohwiswa mwanasikana pano pakaoma. Ndakumbedza kutaura bati zviri muno zvakaoma. Varumbotaura newe. Ndatoona madenga. Zvakabata zvikukutu ende zvinotyisa zvinhu zvakabata zvinopisa. Vakapinda pano, vasingapindi mimaya. Ene moyo wavo wakashinga. Ega nimboedza kuwanamatira toni. Lare kamashi mahaya. Ndiwo chilarare chekomatsiya. Ichimaka ndetedetsi mahaya.
Kuti tikutsanangurireo nekuda kwefilimu redu drama redu ratanga tichiita iri rinodzidzisa kuti hakuna kuda zvinhu chida kuparadza upenyu hwemumwe munhu ende rinodzidzisa kuti
vanhu venguo tsvuku havasi vanhu vane umwari, vanhu vanenge vachida kukanganisa upenyu hwevamwe. Muri kuona muprofita achifa, maonawo kuti simba ramwari rinoshamisa pana pasta azobatsira amai vanga vaakupenga nekuda kwokuuraya mwana wavo. Saka tinodzidzisa kuti ngatiregedzei kuda zvinhu tichiparadza upenyu hwevamwe. Pfuma yakanaka inobva kuna Mwari. Idhirama rinotidzidzisa kuti hakuna kuita utsinye. Kune nherera dziri kusiiwa dzine zvinhu zvadzo. Vana amai vari kufa vachisiya vana vavo vaine upfumi hwavo, asi isu vamwe tinezeke takuda kupamba upfumi hwevana ivavo vasiyiwa ivavo nekuda kuparadza upenyu hwevana ivavo nekuitira vana ivavo hutsinye. Tinotenda vari kutitarisa nevari kutitsigira kuti rambaiwo muchingotitsigira, tiri kupfuurira mberi. Pane zvimwe zvichakunakidzai zvichauya manje manje. Tatenda.